Masquera say Zimbabwe, welcome to our channels in confessions and deep secrets. Kana kariki kutanga kukuya pano channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchungwa goroka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takigirai nyaya irupisa nyaya netsa ma succession battles mubatu zano PF apo panama factions akati one day ari kubuda achitaura their preferred candidates and their preferred successor for President Emerson Mnangagwa. So pane prophecy yatakuvigirai yakaunzwa muri Zimbabwe yekutonga kwavaira shoko kutonga kwa Chiwenga muri Zimbabwe. Vanhu vakawanda vakabva vangodirect this prophecy kuna Chiwenga uchinzi Vice President Constantino Chiwenga ndo mera shoko ari muhierarchy ari kufungudzira kuti angona kutongwa. So ndo anga achitaurwa pa prophecy iyi muri Zimbabwe uchinzi kutonga kuvera shoko kuchaunza blessings panyika Zimbabwe. Muri Zimbabwe tisingazive kuti munoona sei nyaya yatira kuti mungonzwa zvataurwa pa prophecy iyi. Muhamadzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Adzwa nemba yevaira soko imba yevaira soko inodiwa naMwari Baba yakasonaka pamberi paJehovha semafuta azorwa pandebvu dzaAroni imba yevaira soko kana ndikaitarisa ndo imba yevaRevhi yaberekwa Aroni naMozisi ndo vaomberi nevauchiri vekunaya kwenguva yekunaya kwemvura ndo vane chanza chinonzwikwa nekudayirwa naMwari nokuti ndo vakapiwa chanza cherushanga nokuti Mose paakadedza kudenga Mwari akadayira vane chanza chavakapiwa. Ndofunga mango zvinonzvera mega zvataurwa muri Zimbabwe about kutonga kuchaita vaira shoko. Ndofunga azvinaumira mushe. There is also another prophecy yakapiwa navaIan Lovo vachitaura ivo vachiti vakadzi vari kuronga kuda kupinda pachigaro hanzi ndavambozorora ngavambomira zvinzi ngavasa underestimate the lion nekuti it is keeping quiet. Ndofunga pane marumors akanga abuda ekuti there is a faction iri kupusha Mugabe uchinomona kuti awanikwe achipinda pavice president achibvisa VP Constantino Chiwenga. Ndofunga one of my social media activists akabuda Jairos akabuda achitaura achiti in October 2024 ZANU-PF Women's League is putting forward Mugabe uchinomona's name as the one to succeed Chiwenga as VP ahead of Opa Mchinguri Kashiri. Mnangagwa's sidekick Virginia Mabiza and Auxilia Mnangagwa are pushing this agenda, citing the need for a woman in the top 3. Now, Abuda Zakari achitaura achiti, well, on the 29th of August 2024, I said it, but again, you can see the end of fast trust waking Mnangagwa's children. Ini, I will continue to report the situation in ZANU-PF as it presents itself. Ndakamirira zvangu the second coming totangira ipapo nezvabula zvitaurwa Jairos along with the video nema t-shirts ayamuri kuona akanzi Comrade Mugabe uchinomona for vice president. Zvokunzi there is a faction iri kupusha for Mugabe uchinomona kuti apinde pa vice president awanikwa achisucceed Constantino Chiwenga. But there is a prophecy yakapiwa na Dr. Ian Lovo achipa warning ku vakadzi mubato rezANU-PF chinzi their time will come they should relax hands, but now is not their time. Kuti mungonzwa this prophecy muhamadzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.
Then go and tell them, go and tell their women that their time will come for me to elevate them. This is not yet time. You don't touch the tail of a lion. You don't touch the tail of a leopard because it's sleeping and not saying anything. We have warned you. You may either listen to us or you don't listen to us. But if you don't listen to us, you will scatter. We know it because we have seen it. We don't speak speculation. I don't speak because I've sat with them. I don't even sit with them. But I speak what I see in the prayer closet. Women may cause us a lot of problems in this country. I'm not saying it because I'm anti-women. They are just about to be pushed to do certain things which are foolish. Be careful. The Spirit of God is saying, be careful. Learn from what happened in 2017. The Holy Spirit is saying, learn from what happened in 2017. He's saying, learn. He's saying this time around, if you try what happened in 2017, and because this is a kingdom, it will be bloodshed. I've told you, because I've seen it in the prayer closet. That's why I've been sent by the Spirit of God to warn you before you even move. To warn you before you even move. I said, God, what if they come for me? He said, didn't they kill my prophets in the past? If you die, you become a martyr, but you would have told them the truth. Learn from what happened in 2017. The Holy Spirit is saying, learn from what happened in 2017. He's saying, learn. He's saying this time around, if you try what happened in 2017, and because this is a kingdom, it will be bloodshed. Nemba yevaera soko. Imba yevaera soko. Inodiwa na Mwari Baba. Yakasonaka pamberi pa Jehova. Semafuta. Azorwa pa ndebvu dza Aroni. Imba yevaera soko. Kana ndikaitariza. Ndio imba yevaRevhi. Yaberekwa Aroni na Moses. Ndio vaomberi nevauchiri. Vekunaya kwemvura. Ndio vane chanza chinonzwikwa nekudayirwa naMwari. Nokuti ndio vakapiwa chanza cherushanga. Nokuti Mose paakadedza kudenga. Mwari akadayira. Vane chanza chavakapiwa.